Most governments, non-governmental organizations and development partners have responded to the increased incidences of disasters in Southern African region by rehabilitating broken infrastructure and starting livelihood projects. Sadly, very little attention has been given towards understanding and responding to the psychosocial challenges faced by communities after climate change-induced disasters. It is from this history that the innovative Community Recovery Groups project was conceived to rehabilitate survivors of climate change-induced natural disasters through social networks as a way of healing the deep emotional and psychosocial scars in affected communities. Community recovery groups were developed in South Africa and Zimbabwe, targeting 160 voluntary participants in communities hard hit by disasters. Over and above the main objectives of solving the psychosocial problems, the project also enhanced life skills and business development skills for increased resilience in the face of future shocks. Community members relate some of the heart-rending psychosocial traumas they had to deal with in the face of disasters. Saka kana kwakunaya vana vakakungozwa mhepo kana yakuuya zvakabva zvaafekita vana zvakanyanyisa zvekuti neusiku cheche vaitomuka vachiti ngatibude panze. Mumoyo zvakarwadza nekuti takaparadzirwa zvikuru sei tanga tine mapani edu minda yedu yakaparara kuno kuti tinorarama nekuita zvinhu zvekutengesa madhumbe akabva atorwa nemvura, magwere akaenda, mabhanana akaenda, saka takasara takurarama upenyu hwairwadza. Saka zvakaita kuti tirwadziwe papfungwa nemumwoyo chaiwo, nekuti pamba zvanga zvatochinja mararamiro edu aita, saka zvakarwadza, zvaitotirwadza. Shuwa ini ndiri umwe waitoshushikana zvakanyanya kana mvura yoda kunaya kubva pakatanga kuitika chiitiko checyclone chiya. Kudhara kwese uko ndanga ndisingatyi mvura ichinaya zviya, yaingonaya zveinodira pekusvika peinodira yazovara yavara, asi iko zvinezvi pakamboitika cyclone apa inga ndane dambudziko guru rekutoti kana mvura yonaya ndaigona kuedzerwa ndakasvinura. Cyclone dai yakaitika mugore ra2019 yakaafekta zvikuru muno muward 9. Village yakaita the most affected village ndiyadzo. Kune vanhu vakawanda nanhasi vasati vatozikanwa kuti vari kupi. As we were doing other researches in these communities, we were seeing that we were dealing with a community that is scars from what had happened in terms of the cyclone. You will be engaging communities, but sometimes people will cry. Maybe are doing a baseline survey, key informant interviews. They would want to talk about what happened, and sometimes they would cry. And us also as researchers, we didn't have the capacity to deal with that. So that is what motivated us when we saw the call by Grand Challenges Canada in terms of climate change and health. So we know that this is an opportunity for us to address an issue that we have come across in the society we are working with. Munoziva kana cyclone kana kuti kana dambudziko rikaitika, pamwe munogona kupuhwa zvinenge zvichitoonekwa kuti zvinoshota ipapo, asi mupfungwa kudai hapana unogona kuona kuti munhu une dambudziko mupfungwa dzakwe, asi tinoda kutenda vakazviona zvichiita kuti vadzokezve kunzvimbo ino kuti vazoona kuti vanhu ava vakasangana nedambudziko zvakaperera here. So after realizing these scars, that the community, they are still crying inside, they have their feelings bottled up, which was causing a lot of trauma in the communities. That's when we decided that to respond to the call that we had seen and use that issue to develop a proposal as to how to solve this issue of psychosocial trauma
That's when we come up with the issue of community recovery groups. So after getting the grant, then we went back to the community, talking to the local government, the office of the district development coordinators, asking them on which areas or communities they will think the project will have an impact. So through stakeholder consultation, we managed to come up with 5 groups in Zimbabwe. That's 3 in Chimanimani, 3 in Chipinge. Each group consisting of 15 participants. So they were choosing 15 households that were mostly affected. Then one member will represent the household. In South Africa it was the same, but we started with only 2 groups. So in total we have 7 groups of a minimum of 15 participants in each group. Ini ndinoti hangu kushanda pamwe chete kwakanaka nekuti kana uchinge wasangana nedambudziko kana kuti waita zvinokuvhiringidza mupfungwa kudai ukatozvitaurawo pane vamweni kudai munokwanisa kukanzelana kuti aiwa hazvidaro zvinofanira kuti zvidai ndokuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka chinhu chakanaka kushandira pamwe semaitire tinoita ngokuti taitopota tichitoita mamitingi ataitoita tichitodzidzisana tichitozwazve kuti uchuhu uchinge wabuda hausi hwekungoti mbuya asvika woti mbuya chibhotoro ichi teidzidziswazve kuti haiwa kuti tinomudzidzise kuti nyimai amunyimi asi iri ibhizinesi rekuti muende mberi. Musaita zvekungoti mbuya angu asvika ngandivape chibhotoro kana kuti ndafunga kushanya kwanhingi ngandirongedze. Ibhizinesi ratakapuwa kuti tibatsirike pfungwa dziende pandau tireke kuramba tichingofunga nhamo. Macyclone unono anoramba echiuya endi tine madhamu akamaputika futi kubva pacyclone pacho. Pfungwa dzinoramba dzeitodini hadzo mumwoyo mwedu teiningira nehuku dzetinadzo dzangu dzinyati pamba kudai. Pfungwa dzimweni wotomakanganwa kuti muti wakatarisa huku kudai wotomona huku dzakasiyana siyana. Saka pfungwa dzacho dzinenge dzatodzikama kutoti hauchafungi zvakadini zvakanyanya. Dzingobva tesi pane project yakauya iyi zvakatibetsera kuti tirambe takadzikama nekuti tinomba teidzidziswa. Saka takagara tega teinyasangana tinge teitoitawo kutoti maitire madzidzisiro etaita yani takutodzidzisanawo teitoramba teitoendawo mberi. Saka teinyaona anhu amweni yani asiri muchirongwa chinechi tikwanisa mabhira kuti ano upenyu wakadai unofana kuti tidai teitonyaradzanawo. Nekuda kwekuti patinosangana isi tosangana kaviri pamwedzi wega wega. Saka patinosangana ipapapo tinenge tichibatsirana mupfungwa tichipanana muono uye tichidzidzisana. Saka nguva yatinosangana matambudziko ese anobva adzikira mupfungwa dzevanhu. Uye project kupinda kwayaita vanhu vakafeitwa nedzimba dzakadonha vakukwanisa tinotarisa kuti vachange vachikwanisa kuvaka dzimba dzavo uye kurarama upenyu hwakanaka. Zvandinoda kutaura ndoda kutenda veMarondera University vakaziva kuti kune nzvimbo dzimwe dzine vanhu vangosara asi vachiri kunetseka. Saka kubudikidza nekuuya kwakaita veMarondera University munzvimbo mwedu vatibatsira zvekuti tinotarisira kuti upenyu hwedu huchange hwava pari nani. Tinotarisa kuti vana vemunzvimbo vachakwanisawo kuenda mberi nechikoro nekuti nzvimbo yedu yanga yatova nemadropouts akawanda zvichibva pakutorwa nechibage kutorwa kwevhu kwakaitwa munzvimbo mwedu. Saka taane imwe nzira yekurarama nayo. Deno munyika maramba muchiwanikwa vanhu vane mwoyo wakaita segrupu rana Profesa Macheka kuti kuita unyanzvi kwokuti ngatimboona kuti dambudziko rakapinda munyika riya chakabatsira vanhu ndechipi nechipi chakasarira ndechipi. Zvakabatsira vanhu vakawanda zvokuti it's only that mauya musina nguva zvokuti dema mauya nenguva yekuti munofamba door to door muchisvika pamisha maizonatsokuona muchiona nezvinduduru zviri pamba kuona kuti vanhu muchipuwa history yekwavakabva nepavari zvinezvi.
taramba Mwari wokudenga avawedzera mazuva okurarama panyika. My personal opinion is that the project had huge impact, and it's something that we should be able to upscale to national level or spread to other communities. And why do I say so? So when we implemented the project, we were not so sure about the buy-in of the communities. Number one, were they going to attend all these 2 meetings every month? Because I think the meetings were for almost 12 months. So it was my worry that will we have the participants coming? But to my surprise, in Zimbabwe, we reached at almost 100%, 95 and above, communities coming to attend these groups. And one thing maybe is in one community we have a lady walking 9 kilometers from their homestead to the central point where they were converging every other week. That showed dedication, and that showed that for sure this project has impact. So, seeing people coming every week, every time they were supposed to come, seeing the distances they were walking, even the stories they were telling us on the impact, I was touched, I was motivated also, even as a researcher, and I was happy to have this impact on the community. Ndine zvimwe zvandakadzidza vachitotidzidzisa vachitipawo muenzaniso webhaibheri, wemanzwi anobva mubhaibheri. Ndakadzidza chinhu chandakadzidza ndechekuti macyclone kana kuti matambudziko ariko anouya asi anopfuura. Tinokwanisa kunamata kutoti atopfuura. Vakatotidzidzisa futi kuti munofanira kuva segrupu rineni, munofanira kuva vanhu vakatoshinga kuti kana pakatoitika zverimwe dambudziko rinozoitika, itowanai nguva yekufonerana nekutaurirana kana kubvunzana kuti kuno kwakadii. Kwakazombonaya dzimwe mvura vatidzidzisa. Ndiri munhu wakatozoonekwawo ndotovata kutozomuka mangwana kwachena kubudikidza nedzidziso dzavo. Ndinoda kukutendai. Zvatakazosangana nazvo muvillage yandinobva yekwandiyazi hazvina kutiitira zvakanaka. Ndiyo village ine vamwe vedu vakakanganisika, ine vamwe vedu zvakare vakatorwa naMwari tikadzokera kumashure. Saka pakasvikawo vaenzi ava vestars vese nevamwe vatishanyira zuva ranhasi, tinonzwa tichinzwa kufara tidai zvinhu zvaramba zviripo zvinoita kuti pfungwa dzedu dzidzokere panzvimbo. Uyezve zvakare vakatidzidzisa zvidzidzo zvakati wandei zvinosanganisira bhaibheri, tichisanganisirazve zvine chekuita nezveutano, nekutodzidzirawo kuti tidzidzire zvekushanda, tishandiresa maoko edu semaparticipants ari mugrupu rino. Ndinopa kutenda